Nhasi tadaidzwa pane mumwe musha pane mudzimai ari kubuda honye. So hatida kuti tinyanyorebesa nyaya tipedze nguva. Regai tinzwe kuti chii chiri kuitika. Makadii vabereki? Aiwa, tinofara. Tiri kuona pane mudzimai akararapo ari kubuda honye. Mungatitsanangurire here kuti zvafamba sei? Ndakati ndinobva kubasa. Ndasvika pamba ndakaona adzimai angu achinobuda honye. Ndatanga kuvabvunza vakatadza kunatsonditsanangurira pekutanga. Ndatanga kuvanetsa. Ndobva nditi ndakadana baba pa next door. Ndivandinawo nhasi panapa. Ando watori apa? Ndivatori apa. Ameno mama. Tingakuzivei kuti ndimani? Ndiri mudzimai vababa vari kutaura kuti vanodanana nemudzimai akarara pamubhedha ari kubuda honye. Ndakanzwa kubatkana, ndakasvika pakutengesa property yangu yemumba kuti ndiende kuna gogo vandipe mushonga. Ichokwadi chekuti mudzimai ndini ndakamugadzira nekubatkana kwandakaita mwoyo mangu. Makamugadzira chirudzi? Ndakapiwa mushonga nagogo. Nokuda kwokuhura kwababa vemumba. Vaitondibira zvinhu vachipa mukadzi iyei, ini ndichitoshayiwa grosara nendatenga mumba wezona musisina. Saka manje pachaitwa sei manje? Zvamuri wavakidzani. Ameno pachaitwa sei? Pakutoda tozodzokera kuna gogo kunokumbira ruregerero kuna gogo ndovachatozomsunungura ina handina musunungiro wandingamuita. Ko imimi baba muri kunzwa sei muchiona kuti mukadzi wenyu aita chipfambi? Inini ndoda kutobhadhara. Inini mukadzi wangu hapana chinhu chaanoshaya munhu. Munoda kubhadharwa chii? Ndinobhadharwa mari yakawandisa. Nokuti zviri kundidzimba. Murume ndogona kutomuuraya tiri muno.